Pamusoro changamire makurukota nedare tendere ndiverenge kwemuri pamberi pevarume vari pamberi penyu apa mumhangari anonzi Active Kanyoka achimhangarira murume anonzi Brandon Sheren kana kuti mukomana anonzi Brandon Sheren. Murume anonzi Active ndiyakumhangarira mukomana anonzi Brandon Sheren. Klemu ichiti vese vanobva kwamadzinga kwakanyoka. Klemu iri kuti Brandon uya pamberi pachangamire Dotito utsanangure nhau yako yekukubata nemudzimai wangu. Oni now Brandon uya pamberi pachangamire Dotito utsanangure nhau yako yekukubata nemudzimai wangu. Ndona uyi pamberi penchangamire Dotito tipire tinzwe mukomana musoro changamire yangu ini ndakamirira Active Kanyoka ndiri mukoma wacho. Active Kanyoka ane mudzimai wake anonzi Kudzanai Sam. Active akatumira mukadzi kumusha kunova kwandinogara ini kuno kumandareni vava kuHarare. Auya uyu Brandon anoshanda kubhazi ndiri windi wekupaviliwa yekuKanyoka. Vanhu ava vanenge vakasangana mubhazi ndopa wakapanana makontakti bwatanga kutaura vese. Ndichinotanga kugamuchira mukadzi womunina wangu achisvika kumba. Ndakaenda naye kumba ini vatarara kuseni ndakamuka ndichinova kadanga rembudzi. Ndakapedza ndakaenda kumashopu ranovira. Mainini wangu wakauya kumba vachinoudza mukadzi wangu inini kuti ndoda kuenda kunotora power bank kuna Brandon. Zvikanzi nemudzimai wangu kwadoka makasangana nemurume wangu zvinonopera mushere because murume wayo ndinomuziva anogona kutozokurova ikoko kuti sei muri kufamba usiku. Mukadzi uyu akanzwisisa vakadzoka vese kumba kwemunin'ina wangu vakatandara akasiya mainini varara. Mukadzi akauya akarara kumba. Ini ndakabvawo kumashopo ndakasvika ndakarara. Mudzimai haana kunditsanangura kuti mainini wangu aida kuenda ndavadzivisa. Kuseni power bank riye raida kunotorwa riye rakamuka raakumba. Mainini vakadzi vanin'ina wangu ndine matwins. Mumwe wacho mukadzi wakariko futi kumusha ndiye akawana power bank riri mudining room muchembeni. Ndobva vaya kunondiudza kuti bankuru power bank raida kuenda kunotorwa namai Ozi neZuro harina kutorwa. Havana kuzoenda kunotora but ramuka riri mumba. Zviri kumbofamba sei? Ndikati chiisiya yakadaro ndakuchifamba nayo inini. Ndakabva pamba ndakaenda kuno shamwari yangu tida kuenda kumashopu zuva ranga ratonoti fambei. Ndakasvika achinopedza kugeza shamwari yangu ndikati ndikukumbirawo foni yako. Mba nditambidza foni yake ndakabuda ndikaenda kuground rebhora bva ndaisa place kune mufana wangu ndati shamwari ndine zvandanzwa pamusoro pemukadzi wako. Mukadzi wako iye vari kunzi ane power bank raaida kunotora neZuro but haana kuritora but power bank ramuka riri mumba. Zviri kufamba sei? Ndikati handina chandiri kuziva mukoma ndiwo ngatondiudza kuti zviri kufamba sei. Ndikati it's okay iwe chizisiya zvakadaro ndinoda kuya kupi ikoko. Ndoya ikoko ndikati imbomira because zvinhu zvisati zvane umbovu chimbomira ndiseche inini. Mukoma wako ndozokudza kuti uchakwirira mahara. Ndaisecha ndichisecha zvinotinonotsa. Takazobata murume uyu so wati ndakakubata umbovu ndinawo. Ndakakubata so mbana mainini vangu umbovu wangu ndinawo. Chete wasvika pakati. Alright. Maita basa. Saka mufana wangu inini ndakazoti boss takazorara. Musi wacho ndikuya panyaya tarara isusu kuseni. Ndakamuka ndikanoudza mukadzi mumwe wacho munin'ina wangu ndikati amainini foni iyi ndoda kuti mimi munoziva pini dzemumwe wenyu. Pairi kuenda kuchaji munotora foni iyoyo mubvura pini idzodzo motarisa kuti hapana here machatsi ari kuitwa naBrandon nemukadzi nemumwe wenyu. Shuwa mainini wakaita saizvo vavatera foni yekuchaji ndobva wavhura vaona machatsi ndobva watoita online vatanga kutochata naBrandon kuita nge ivo ndo mudzimai mumwe wacho.
Brandon akatanga kutaura ndikutoda zvekutotitira tisina kudzivirira because zvekudzivirira hazvichatoita ndauda kutoti tisina kudzivirira mainini wakauya bva wandikudza ndikati mufana chipira bhazi ndobva wakwira bhazi akauya ari madeko auya madeko ndobva anohwandira enda ihwandirawo nekusaidi achisvika pamba akabva afonera mukadzi ari kusaidi asati asvika pamba zvikati ndiri kukumbira wabatidze foni yako bosi kwangu adoka kuma9 batidza foni ndinotaura nione video call mukadzi ndobva amhanya kumba kwangu neimwe foni yake iPhone yanga iri kumba akauya achimhanya zvani bankuru ndoda foni bawoziva da kutaura neni nevideo call saka pauda light ndobva ndamupa foni ndobva amhanya paakasvika kumba akasvika ichi murume apinda mumba ndobva akashamisika kuti auya nguva bva angonzi nditambidzewo mafoni ako ndipo pin wachinja pin yefoni tambidze foni ndobva mutambidze foni murume ndobva atoona vanhu vakutotaura vese ndobva watanga kutotaura vese uri papi zvonzi handaa pagiraundi ndikutoka ikoko it's okay nguva diki Brandon achisvika manzi okay mbaisa message ndasvika vanhu vangu ndobva nobuda ndobva anovhura dho pateni Brandon achipinda mfana wangu avhara dho ndobva watigara yapo panyaya yako wasvika but pane pawaimonyorodza alright kiremiri kuti ndakabata Brandon nemukadzi wangu exactly apa kududza sekunge mukadzi womuningira naye saka muningira anova ndiye akabatwa mukadzi uyu andika iwe ndiwamira panyaya chekumhan'ara wakamirira munin'ina muridzi womukadzi ari kuseri hapo chakanaka poindi yako yasvika ande mukomana ndingangoti ndakatanga kuziva kuti uyu anasisi vake mukadzi wandowirirana naye anonzi Rashe saka ndakaona kufanana vari pana Ruzende varitakura zvinhu saka ndavati asi muri neukama naRashe wedu zvikanzi ndini mukadzi waactive chidaisa zvinhu kumusha ndoba akabva atoti tibatsire kutakura zvinhu zvitimirire bhazi ndobva ndatovabatsira iye murume wacho bva atozosvika ndo musi wandakapiwa nhamba iwowo dzake murume wacho zvese nemukadzi wacho chida kuzoona kuti zvinhu zvaita se zvanga zvakanaka here ndoconversation bva yaperera musiwo ndasvika uku kumusi wandakazoona wakuya bhazi rato rimwe zuvawo iro zvakatopfuura kudhara ndopa vakazonditanga vandiona ndiri kubhazi zvikanzi koi wakushanda kubhazi ndikati ndokwandiri kushanda zvikanzi unotombotendera kubata mafoni pabasa rati zvikanzi kuri sei kumusha bva takatopinda kuri nani zvikanzi alright takutomboendawo kunoona mabasa eko ndikati alright ndobva ndazoenda kubackseat ndobva ndanyatsoamhoresa ndikati ari sei ozi anga akarara mwana wavo mukomamukadzi wacho then tasvika kumba vakandiisira message zvikanzi naiyo Brandon ndikati zvikanzi ungaitawo powerbank here powerbank rangu inini ravo ndobva ndati powerbank ndinaro but harina moto zvikanzi harina kana ushoma here kuti unokwanisa kundiunzira ndaisa foni yangu pachaja ndikati ritorina ndienda kutanganarisa chi pachaja ndozokupai zvikanzi alright ndobva ndaisa pachaja powerbank romanheru yavo amangwana makuseni ndobva wazondisa message zvikanzi saka wati uzouya nepowerbank ndikati ndouya naro izvezvi zvikanzi aiwa usauya naro izvezvi ukauya naro izvezvi masikati vanhu vachiona vangazofunga zisina basa ndakuti uye naro chi uye naro mumanheru ndobva ndati handambozvitora serious semunhu asina chii naye ndambozvitora serious ndakangoti alright it's fine ndouya naro amanheru aya ndobva ndati mati ndouya nepowerbank zvikanzi uya naro izvezvi ndobva ndaenda nepowerbank rere ndasvika ndakati ndasvika zvikanzi alright ndiri pamusuwo ndakamira nelight unoya ipapo wanga vari pamusuwo kaya ndobva ndasvika ndobva ndavamhoresa ndobva ndavatambidza powerbank zvikanzi pinda ndobva ndati alright ndobva ndapinda ndobva wagara pasofa ndobva ndagara uko ndobva watanga kutiti waita basa nepowerbank chichewa chinditenda powerbank anditi ndobva vaisodera kudhuze neni so vaitaura vesuva kutaura vachidaiso kufesi kwangu zvinotisa eni vangawanika makadresi kanga wakapfeka so kaita vakari kufuguka vachitaura vachidai so ndozvavaiita ndobva ndati alright ini regai ndichienda ndobva vati alright but rega ndikutende nepowerbank handiti ndobva vakabva vandihaga vandihaga ndakazoona kuti kahagiro kanga vakuita ndobva ndavabvunza ndikati ari okay zvikanzi aiwa usangozvitora serious
ndobva watanga kutondihaga wachitowedzera kunibata nekuno kwanditi ndobva ndata zvazvisiri iyo hameno chakabva chawapindawo ipapo chii vanga vakutondiyanga yatograbbing like tobatana ndobva ndati zvaakuitika zvazvisirizvo iyo ndobva wati hazvisirizvo shuwa chibuda mba mangu hameno chii chakawapindawo ipapo ndobva wati chibuda mba mangu ndikati ngaindibudereke ndiendi ndokubuda kwandakaitamba imomo takumba amakuseni ndobva wandiisira meseji zvikanzi zvakaitika nezuro ngazviva kupera pakaitika a big mistake ndakati a very big mistake ende mukadzi wemunhu handifanire kuita zvakaita kutongogumana ikokuye zvikanzi shuwa hazvifanire kuitika kwakumatime ndopa ndakazoona meseji yakupinda zvichinzi I miss you ndomandati munhu abva unotaura kuti ngazvibva zvapera izvi akunditi I miss you sei ndiani ndobva andambozvira serious ndobva ndati I miss you more ndobva ndati I miss you more ndobva ndavati I miss you more ndobva watanga kutaura vachitanzi the way awakandibata nezuro chichi handisati ndamboitwa ndobva ndati akazoita mafunza zvishene kusvika wasvika pamaaari kuti wakapinda mumba ndizvo akati ndakubata akwakumataitandopa wakazonditinda ati tataura nyaya because ndakazwafundo ndikati kwenini wai muri kutaura ndine zvinhu zvandakanyanya kuita sterei zvikanzaiwa ndomatauriro angu kana ukati matauriro andoita neshamwari dzangu ndo matauriro angu andongoita ivo ndikataura zvikanzi vandati izvi ngazvipera ndakutobhuloka izvi zvikanzi usandibhuloke ndakanzi ausandibhuloke chiuya kuno kuti itaure nyaya iyoyo vati votora powerbank ndikataura iti apa anga akutaura anga asisiri mukadzi anga atorera foni nemunhu ukabatwa zvenguva yakutaura nemunhu paakavhara do panguri mapasiteni mapasiteni madeko ndopaakavhara do wangoenake ndanena vanga vandishedza iyo mukomana here yakakushedzekano anga angungomana akushandisa foni yemukadzi aiwaikuenda kunani ndaiti ndikushedza kuitei kumukadzi umwe vanga vandishedza kuitei kumukadzi umwe iwataura wega kumashure kuti ndizvakadii apa wanga wakudzokera kuitei aipapo ndoati unoziva kuti haisi powerbank yachaita kumusha kwako ndokupiwo pamutare kuno unogara kubasa vanosinza vanzi varipo here sekuru ngavauya mudzimai wacho ari peri auya ana akudikana Garapa sekuru. Akatsukuja alipo. Alipazi. Ndekubana ukudzokera kudaro wenu uyu unonaudza tanzwa. ngaenda izvozvo ndo zvaita kuti security kushedzei anti vakazosungwa anofoni munhu anga aenda amuka achienda saka takushedzerai kuti akamuka achienda kuti nhasi pekusvikira paripo pamba penyu asi ndopaanganga achipapo ndozata kushedzerai kuti tikashaya uyu aiwa tinosvikira penyinini saka tati zvese zvichataurwa pano kuda kana abatwa nomhosva munenge muchizvinza muri papo zvizorega kuita zvitsva uyu kana atiza futi nokuti mutongoza kuti mhaka yedu yavapo pano ndosaka tatingara ya mukomana uyu arida kutamba nedare ari kuona sunge dare risingaoni nyaya iti pachena ingatetinetsa ufa kwakona kuti vakadzi vanopenga here kudainza murume kumateni kuti uya pasina kutaurira pasina kuwirirana icho kwanai zvikaitiki isusu maonera tatoita tatoona kudhara mamira zvene yabvumo kuti ipapo ndona admita ende ainyora kuti aimisumo kani iwewe zvautaura inini saka takamiri nyaya iti akushiya kwamurisa manyanga mambo ikombera mambo raitiregaiti nyaya yange yapera kudhara mufana wayo haasi kutomboramba haana mboramba zveshuwa akabatwa tangoita rombo rakaipa kuti aifungidzira kuti mukadzi wacho naye
akadai pamwe anga ari muno zvinanzi hana akundikana but mukomana ari kunazotaura zvese hana chaamboramba asi kuti matauriro akachidai kuti muridzi wemukadzi anga aripo akadai kugona kukandwa chipakira chekuti anzi aitotaura kuti mabatiro kuti asatamboaitwa iwe saka ndataura kuti pane udiki futi huri pane mukomana kuti achiri mudiki wepfungwa dzake zvoti danga ati kure akadanga aiziva mamwe matauriro kuti zvandikutaura zvinogona kutsamwisa here kwati hazvigoni kutsamwisa but anga achingotaura neudiki hwaainavo makasangana kangani makarara kangani nemukadzi ndoti panada uchitaura chokwadi zvimwe zvese wanga uchitaura chokwadi iwo zvawaita iwo waita zvakanaka kozi kutaura chokwadi makarara kangani ndo zvandoda tiri kuno kuti nyaya yekuti pandati yapera nokurerutsira makarara kangani makarara kangani kamakarara nako kamakarara nezi sumuka usapukute mutoziperesa uko ona misodzi iri kuyerera chigara pasi ndosaka ndambotaura kuti udiki hwainawo zvidazo zvaambotaura nemukadzi iyeye pandakapinda mumba ndiye akatonditanga abva ataura mapfekero anga akaita kuti anga akapfeka akatofuguka akazodii ndandakagarawo pasofa kushe but aitwa achichovha saka zvichida nepfungwa dzeudiki idzodzo anogona kunge akapinda mumuyeri vakadzi vemazano ari kuzviita zvinhu zvakaita saizvozvo zvichida kana ainzi anombosedza kumabhazi mamwe aiti mondo kupona chikwirawo bhazi mahara here kana chii hauzozviziva but chatinoda kuti at least neudiki hwaanawo ndaida kuti sezvaakaita kuti akazvipamidza kuti mangwana ndinoda mombe imwe chete sekuru ndamura mombe imwe chete kuti anoda kubhadhara muridzi wemukadzi akazvipamidza zvinozvika sekuti ndoda mombe imwe chete kana yashaika munobvisa iri mari yamunobhadhara muridzi wemukadzi waaitamba nayo iwe kunozozvita kuti kunazozvipamidza kuti kumateno kuroko mukadzi wemunhu muchifonerana mutsega itonosangana nazo kutenderwa zviitwe dai waitochimoti pane zvakuitika hazviitwe unourayiwa handiti ipapo chitori lati ukada ukakuhwa ukatourayiwa handiti kana kuchekwa nebanga chaiko saka ndikuti sekuru unozvitsvagira mombe imwe chete wakadii vanga panapa achindibvunza kuti ukaita sei nemukadzi wangu ndikandati hapana zvandakaita nemukadzi wangu ndobva aticheka kuno ndobva atiisembo ndobva atisimbidira kuti banga panapa achicha wakaita nemukadzi wangu ndangomudzi ndikati handiwaona kuti kutangita atiripo kuti zvinourayisa izvozvo kuti wanga watodai wakabayiwa nebanga saka tikuti izvozvo zvekuti zvazvakusvitsa pakuti unobayiwa nebanga ndida mombe imwe chete yekuti zvazvakusvitsa kuti mangwana zvakakurwadza hauzozviti zokorodza ninyaya kuti ndaona kuti pane udiki uri ponaita kuti ndida mombe mbiri kana nhatu but ndida imwe chete sekuri ani mazoza ndataura ndida mombe imwe chete yamunozobatsirana kutsvaga nemuzukuru mobva mabhadhara imi yari mombe yo sete mazuva imimi ndatoti ndichigona kuti mangwana kana svede imwe imi munogona kusununga zvare ndiwe mombe yoyo 1 week anzi nasekuru ayo handina dambudziko nazvo tipei 1 week asi ndida kupai svondo mbiri handiti kana kuti ngatiti isusu panopera patinenge tiine dare ndakupai svondo 3 kuike 1 week yamuri kutaura ngatitei masvondo 3 tine dare pano mombe yacho yegwayavaya panangana kuna iri mari kana iri mari ngairi 250 ndo mari yemombe kudarira mambo 250 kana kuti mombe muchasadza zvamuchauya nazvo unenge wamusi wa3 January handiti ndopamuno yapani zvikunzwika mushini chinhu chekutaura nemari yedare inofanira kuzodzorerwa inozobvunzwa kuti imari yakakwiriswa kuti nyaya izouya kuno handiti chiite zvokunzwa munobhadhara izvozvo handitika ende munosainapo amai vanonzi Ostia kufara varipo Ostia uyai tinoteza katena
Baba